Muri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira mushe iko zvinezvi kuruwa kuZimbabwe. Ndiri kuona vanhu vari kupwanyirana dzimba zvisingaite. Claverdale kuri kupwanywa dzimba, akuma namademolitions acho anongoitwa chero anytime. Ende chakutonetsa ndechekuti why makasiya vanhu vacho vachimbonovaka ipapo. Iko zvinezvi zvinhu zvavanhu zvangokandwa zvangozara mumarodhi. This is unacceptable. I think this behavior iri kuitwa ikai inofanira kupera. Zvakufanira kupera manje because chekutanga chatinofanira kuzivisana senyika ndechekuti nyika iyi yakatoenderwa kuhondo nemadzitateguru edu vakati we are fighting for our country. Tiri kuda kuti mwana wese wevhu anofanira kunge ane pake paanoti pake pekuti anenge achiti this is my piece of land paanogarawo. But it seems like zvinhu zvacho zvakabva zvatanga kuomeswa ende vakabva hurumende iyo yakanosvika ichingono adopta style yekwa Ian Smith yekuomesera vatema vacho kuti vawane land. Ende tikatotarisa kumashure yaSmith yacho tingatoti yanga iri better because vanhu vazhinji vakakwanisa kuacquire land pamazuva aSmith. Zvinototanga zvanga zvitori nyore than zvakuitika izvezvo zvokuti land yacho yakudhuriswa yakungovharwa vanhu pava kungoitwa zvinhu zvakasiyana siyana zvisinganzwisisike. So takatarisa situation iko zvinezvi iri kuitika kuruwa kwapwanywa dzimba idzo. Vanhu veZimbabwe vari kupopota zvisingaite pamusoro penyaya iyoyi kuti chii chaakuda kunyatsoitika. So kana tinge tatosangana kudai so zvakakosha kutanga nekulika this video, shoko risvike kuZanupf ikoko kuti vakwanise kunzwisisa kuti zvii zviri kutaurwa nevanhu. Now ndiri kusangana nemuZimbabwe wekutanga ari kutaurawo kuti nemaomero akaita zvinhu ipapa unenge usina pekutangira uine vana vadiki. Guys, zvinorwadza zvechokwadi. Situation iyoyo inofanira kunzwisiswa ende vanofanira kuzviona ende nemanaire ari kumboita mvura kuZimbabwe these days unongori kana kwatongonaya wobudiswa zvinhu panze voita sei nevana vadiki shuwa voita sei. I think this government has a section that deals only with hurting people for sure. Ndo zvimwe zvinhu zvandakaona yakangogadzirirwa chimwe chipati chekuti vanhu vasafe and they don't care about people. Ndo nyaya hombe inonyanya kuitika, nyaya inonyanya kunetsa. So vanhu pavanozoudzwa vakunzi we are sick and tired of this so-called government. Vanotanga kuti muri kuzviitirei? Why muri kudaro government iyoyo? Treason, what, makuda kuita ningekini muri kukomita ma-cyber crimes. Vanhu vanenge vachitaura because muma-streets vanhu havabvumidzwi kutaura, but on social media munhu anenge ane foni yake anotongotaura zvotongoenda zvakadaro. That's why muri kuona kuti vari kuda kutointroduce zvakawanda zvomutemo zvokuti munhu anenge atokomenta on social media vari kutofunga kuda kutomubata. Zimbabwe yakutoenda kumwe kunhu kusiriko ende zvinosiririsa, zvinorwadza. Ndiri kuonawo mumwe ari kuti unonzwa umwe achiti ungatenga mota uchitadza kutenga stand mazuva ano dzachipa. Uri kuona nyaya dzacho dziri kuitika manje, pressure iripo yesociety. Tengai mastand akachipa, musatange nekutenga dzimotikari. But at the end of the day unozongoona kuti chero akatenga mota yake life iri kutoenderera mberi. Hakuna munhu arizombosvika achimbonomutita kuzombokubudisa mumota mako because anenge atongotenga. Vanhu vari kuzongozvifananidza because imagine paying mari yakawanda kudaro shuwa wozongomuka from nowhere wakabuditswa. It's unacceptable. Ndo pamunozonzwa kuti munhu akazongokurumidza kurwara akafa nestress. Why? That's why pari kuzi government iri kurwadzisa vanhu ende vari kuzosara vari vapenyu ndo madhara iwaya ari ngoramba achingotonga iwaya. Vanhu vese veZimbabwe vanoita sevachapera kufa vachiurayiwa nemastress. Now mumwe ari kubudawo ari kuti these stands were suspicious. Ndomaziva ini ndakambonzi huya ne$100 wonyorwa mubhuku woverengwa nhano dzestand yako after wocheresa mugodhi faster as a landmark to avoid double allocation. And I noticed many people vachitoendako trying their luck. Zviri nani kutenga kuma growth points or kumusha. Mashoko ari kubudawo kune vamwe vanhu vari kutira kuchenjedza, but for now tinongoti yadeuka hamadzadiwa. Tinofanira kutodhila nevari kupwanya ipapapa because hatingatombotaura kuti vanhu vakaita mistake kutenga ipapo. Tinofanira kudhila nevari kupwanya. Yes, vanhu vari kuda land. Government inofanira plan B. Alright, makavaka pasiripo vovatsvagirawo imwe land iri kubvumidzwa yacho vonovaisa ikoko vovati chibhadharai. Zviri nane pane kuti munongomuka muripwanyira munhu musina kumuendesa. It's unacceptable. Inhuman way of doing things from government. That's if they are responsible. I think the right thing to do before demolishing someone's shelter is relocating them to a fully built new location. From experience, is so costing to build a house under these harsh economic
crisis, then you leave someone out there on the roadside, a whole family. This is so cruel. Who does that? Vakomana ndo imwe nyaya yati kutaura utsinye wacho. I don't think kuti vanhu vanotoshanda basa iroro vane mhuri kana kuti vakabva kune mafamilies kana kuti vakazvarwa vakasikwawo vakarerwa like others. I don't think kana kuti pfungwa dzavo dzinoshanda semashandiro anoita dzimwe pfungwa dzevamwe. I don't think so. Mumwe ari kuti government yedu iyi yafunga kupedza munhu wese akomana for sure ende kuchafiwa vanhu vachafa nemastresses for sure. Mumwe ari kuti hakuna stand ye$200 ndo mubayiro wacho iwoyo hatinzwe. Guys, stand dzikazonyanyisa kudhuriswa ndo pakatotangira problem. Dai zvakachipiswa dai kusina maproblems ese waya, but people agreed. Izvozvo unonzwa kuti land yese ndeya president. Why land yese chinzi ndeya president? Ndosaka vanhu vari kuzorwirana kuenda papresident kuri kuzoitwa zvakasiyana-siyana at the end of the day, because vanhu ari kungoziva kuti mabenefits ake ese ndake. Akomanaka, these were invaders residents with proper document weren't evicted. The targets are Zanupf land invaders who were paying as little as $50 for 300 square meters. They were warned not to settle on private land, but they choose to ignore, hoping to be saved by their connections. Pakaipa hanzi vamwe kuti vanhu veZanupf vanga vakatarisira kuti vanozosevhwa nema-connections. I don't know kuti kana kuva munhu weZanupf unenge wane ma-connections akaita sei. Ma-connections ani, and we all know that Zanupf zvochokwadi inozviita kana yava kukampena vanongobvumidza, vanongovhurira vakomana machairman votanga kuti nogura minda votai ukavhotera Zanupf totokupa stand, totokupa pekugara. Vari kuzviita, votanga kuita zvimusangano zvavo every day vachitaura ukangotidyisa tinokudzinga pastand ipapa. Ndo vamwe vanhu vari kutanga futi maproblems ivavo asingaperi. But for now let's focus on ava vapwanyirwa, because kana problem ichinge yaita tinoda kuti tione nyaya ndemaZimbabweans. It's all about Zimbabweans. Hakuna chimwe munhu anonzi weZanupf. Munhu wese wemuZimbabwe ngaave muZimbabwe. That nonsense must end. Zvekuti munhu weZanupf, munhu wechakati, munhu wemuZimbabwe ndewemuZimbabwe. Zimbabwe inofana kubatana tobva tapedza kudzinga zvemapolitician zviri kuti divide as a nation. That is very important, hama dzinodiwa. Ndakambozvitaura, I had a Sawira I told not to buy these bogus stands and she bought. I was jealous and didn't want her to own a stand. Pakaipa hakuna stand ye$200 amana. Mawani pakaipa. This was bound to happen. I mean, who builds a house on a square camp? Talk about a ticking time bomb. Pakashata. Sorry, tiri vekumusha koma stands aya vanenge akatengwa through masabhuku here, oro panenge pane munhu anozviti ndi-agent wekanzuro. Zvinofamba sei? Right, chinoitika pamastands aya, a lot of people have been asking my daughters kuti chii chinoitika pamastands ekuHarare. Panongouya mukomana vanongozviti vakomana veZanupf, tiri machairman, tiri machinchi, votanga kutodimbura munda vachitoti tipei ma$90, tipei ma$50, tiri kungokupai mastands aya, tiri kungokuitirai favor iyi, ndeye kunguti tingosavheya malands, vongokupegerai, ndeye mapegs, ndeye chichichichi, votopega mari yacho vanotora vachidya yese, vachinodya nemahure, vachinoita zvakasiyana-siyana nemari iyo, vachidhakwa, vachinoita zvakasiyana. Ndo pamunozoona vakutanga kufambawo nezvimota vachitodya mari yenyu. Hapana kuti ndo muridzi westand kana kuti ndo muridzi weland, anongozviti ndiri munhu weZanupf, ototanga tokutengeserai mastands iwaya. Ndo zvinonyanyisa kuitika kazhinji kacho pamastands iwaya, but at the end of the day zvinozopedzera zvakurwadza, hama dzinodiwa, kuti ungomuka ungonzi wapwanyirwa just like that. Hurumende nyaya iyi kai inofanira kuita plan faster, because zuro ndizuro ndakanzwa vachitaura kuti tamisa vanhu vekanzuro kuti vambomira kupwanyira vanhu. Now taakuvhiringidzika kuti what is going on kuruwa. Ndatouya ndanyaya hama dzadiwa kuti nditotaura nemi titoonesana. Ngatisangane mucomment section mangu izvezvi mundiudzewo kuti munoionawo sei nyaya iri kuitika yekupwanywa kwemastands kuruwa.